vemakombi vakunyora highway code yavo. Rate yemaaccidents zhinji yacho yemafatal iri kukonzerwa nemaunregistered vehicle nemapirate taxis. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe Bahasha. After the recent fatal road traffic accident which occurred along Seke Road where 17 people perished, the government declared it a national disaster, and the people started to ask questions. And the leadership of the country, led by His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Dr. Idi Mnangagwa, made it clear that all stakeholders, including the police, they have to take action on road safety. That's why I find that the Zimbabwe Public Police has seen it fit to be part of this road safety symposium, which has been hosted by the Sunday Mail under the umbrella of Zim Papers. And we have challenged every stakeholder to play a part in terms of road safety, in terms of ensuring that we reduce the accidents which we are currently recording as a country. And how do we do it? By making sure that vehicles are certified fit to be traveling on the roads, by making sure that drivers, they always promote road safety. If it's a public service vehicle, they must not carry passengers beyond the stipulated limit, the stipulated load. And also, not to behave as if, the country is no laws. Where you find that some of these combis are now associated with recklessness. Some of the combis, they now want to resort to cat and mouse with the law. So we want all transport operators, we want drivers to be responsible, to be law-abiding citizens, and in the process contribute towards road safety. So that's why we have seen it fit to be at this road safety conference. Okay, you also started incorporating the AI. Definitely, first, I think you have seen what happened this week, where the Zimbabwe Public Police had the graduation of drone pilots in line with the Commissioner General of Police embracement of electronic traffic management, electronic policing in terms of modernization. And definitely we will continue to make sure that the Zimbabwe Public Police is not left behind, is not lagging behind in terms of embracing technology in policing. But we also want drivers to be responsible. That's the first thing, the attitude of drivers on the roads. Drivers should contribute towards road safety at all times, whether one is driving a common vehicle, whether one is driving a family vehicle, or one is driving a public service vehicle. That's where then we can say road safety starts with me, road safety starts with you, road safety starts with all of us. Our drivers are well profiled in the sense that hapana driver anoita chaanoita anenge asingazikamwi. We are not saying madrivers emakombi havatadzi, but ukada kutarisa sema-associations, if you calculate kana kuti rate yemaaccidents zhinji yacho yemafatal iri kukonzerwa nemaunregistered vehicle nemapirate taxis. Isusu sema-registered association tine mameasures atinotora. Kutanga kuna operator akaita zvaanoita aenda kudisciplinary committee. After afeila tomupa a letter of expulsion kuratidza kuti hauchakodzera kuva uri muassociation nekuda kwezvikonzero zvakati. Driver mazuvano takapinza chirongwa chekublack register madrivers, kuti driver akaita mhosva katatu aine kombi yaoperator taako kublacklista, taane rinonzi black book rokuti hauchakwanisa kuwana zvakare basa muassociation neoperators aita. Gwaro redu rinokota Qur'an kuti do not kill, ndo pane nyaya usauraye. Semina yatinayo pano yaorganizwa neSunday Mail neve Road Safety Council yakanakisisa samare, asi ndoda kutaura chikonzero chinoita kuti maaccident aitike. Tese is to blame. Mapassengers vane tsika yokuti manya ndanonoka, kokupesa hazononoka, anopesa ava muguva. Iyo tsika ngaipere. Chechipiri, makombi acho anomhanya
isu mapasenja ngatitsiurei kuti nowo kumhanya kana kuti tiburutse. Chechitatu, varidzi vemabhazi nemakombi havasi kumaintaina makombi zacho. Pamwe rinobva vhiri, technical fault youraya vanhu. Vemakombi vakunyora highway code yavo, because madhiraivhiro okuti ukatarisa muhighway code hazvimo. 2, vakawanda vacho havasi registered nemakombis iyayo. Saka muchaona kuti zvinhu zvakawanda zvikuitika. Inini chandokurudzira ndechekuti iyi loading yekungolodha pasiri pekuloda ngaipere. Vemitemo, kanzuru nemapurisa ngavaise mastiffer penal kana kuti vakaibata ngavanobva vaivharira kombi yacho iyoyo. Izvi zvokuti varidzi, because zuva rimwe ndaifamba ndakwira kombi ndakataura nadhiraivha zvikanzi akafonera somebody behind zvikanzi anombova niye siyanai naye. Izvo zveconnecting toziva kuti makombi akawanda oitaurira dhiraivha kuti aite musikanzwa. Then zvakare varidzi vematransport ngavatarise makombis iyayo nemabhazi, special mabhazi ndoakutakura zvinodhaka zvacho, akuita human trafficking, akuita zvakawanda, vanocheka sei zvinhu zvakadaro izvozvo. Then tinokurudzira zvakare Ministry of Transport kuti zvese discongesting yemutaundi ingaitwe chete ndokunge railways yaita revived. Ngakuiswe marailways tione kuti bhozi chitima hachikwanisi kungorenka pese pese, chine maranking. So you'll find kuti chichatora vanhu vakawanda. Chitungwiza ngakuiswe chitima, kumabvuku ngakuiswe chitima, kumufakos ngakuiswe chitima. Tuone kuti vemakombi vachaita manyomere bhozi chitima chao chakachipa. Saka vanhu vachamhanyira ikoko. You'll find kuti decongesting inenge yakatoitwa ipapo tatenda.